muri yeZimbabwe zvinhu zviya zvatanga manje ndadzoka nema-updates munozviziva kuti kana ndichinge ndatouya handina nguva yekutambisa. So kana uchinge uripo unodedzera kuti pasi neZANU-PF tanga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikani. Nhasi Advocate Nelson Chamisa vari kuvhura hombe according to zvinhu zvandiri kuona zviri kutenderera on social media right now. So kana uchiziva kuti iwewe uri a big fan of Advocate Nelson Chamisa, ndiri kungoti vese vanoda Advocate Nelson Chamisa itai kuti ahoi, nyorai kuti ahoi in the comment section izvezvi. So right now tobva tatangira ipapo. Nyaya iri kutangira panapa, Advocate Nelson Chamisa vabuda vachiti it's all trabablas, we are living in trabablas times, it's really a trabablas administration running a trabablas economy with trabablas policies and a trabablas currents, especially after trabablas election. Ndo mashoko avabuda vachitaura. Nyaya yetrabablas iri kuitika inyaya yekuti roundabout kana kuti mbudzi interchange yakanzi iri kupuwa nickname rava Mnangagwa rekuhondo, nickname rapresident Mnangagwa rekuhondo ravaishandisa rekunzi trabablas dzokera mabhunu, saka rakabva yanzi trabablas interchange. Vanhu vakanda vari complaina kuti mari inosvika kunana 80 something million yonzi yangoshandiswa kuti pangopuwa nickname romwe munhu. Why? Chii chakadaro? Tiri nyika yemafanizi here? Zvinhu zvese why muchizvitora kunge dambe? Ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa iko zvinezvi paZimbabwe, ndo nyaya irimo mucirculation, nyaya irimo mumastreets. But tiri ipapo vanhu vakabva vadedzera kuti yes my president, trabablas all over, but 2028 we shall behold the new. Munhu ari kuda kunzwisisa kuti 2028 zvakamira sei. Ndo pavari kunyatsopindura vari kuti the country is in pain, we are roasting and stewing. Zimbabweans from all walks of life are suffering. We don't have the luxury of time. 2023 did not happen, therefore we have no 2028 to talk about. Until we resolve the 2023 election dispute, we can't have another election under the same disputed circumstances, same disputed conditions and same disputed referees. Insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. This time babuda vakutaura chokwadi. Atingambokwanise kuti tine referee ndiani izeki zvikonzi atikwanise kuti tinenge tikuramba tichingoita same thing, tichingoramba same thing tichizo expect ma results akasiyana. Saka pari kunzi timbotanga tambogadzirisa patakavharana pa 2023 pepe tikagadzirisa ipapo tobataza 2028 tinenge tiri kuenda. Kana tisina kugadzirisana ipapo hakuna 2028 yatiningakwanisa kutaura nezvayo. That is the current situation. Ndo nyaya iri kutaurika nezvayo panapa panguva ino. Saka kureva kuti nyaya ingoripo ndekuti pari inyaya yema-electoral reforms ndo nyaya yega iripo, so that bhora rochitanga zvaro, kwete kuti marefri unoona vachitoenda vachinodhakwa neimwe timu inenge ichinzi yawina yacho. Hazvinyatsomeka sense. Pakazonzi padonha refa anoridza sei, pakanzi mumwe munhu atsikwa konzi refa anoridza sei pito, anenge achingoti aiwa munoyema. Muri kuona, ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa, nyaya hombe iri kunyatsotaurwa nezvayo panapa. Ndo nyaya ndanyatsonzwisisa kuti 2028 tinogona kusaita election panapa kana tisati tagadzirisana nyaya dza 2023. Kureva kuti zvese zvamaitaura zvezve zvakanzwika zvakasvika munzeve yaAdvocate Nelson Chamisa. Saka iko zvino zvava kunyatsotaura kuti tikuzviziva muri kuda 2028 matogadzirira kuti munge muchida, but hatina election ratingaita kana tisati tagadzirisana pane zvatakatadzirana kana kuti patakavharana kumashure uko. Ndo nyaya irimo. So tiri ipapo mumastreets matiri kufamba umu, ndiri kusangana neimwe nyaya panapa iri kunetsa panapa. Pari kunzi zvoni well-known President Mnangagwa's critic and team general supporter Comrade Jim Kunaka's house burned to ashes. Jim Kunaka ndeuya wokubuda aimboshanda neZANU-PF zvakanyanya. Ndo vakomana vaizvambura vanhu vaitsemura vanhu mambama chazvizvo panguva yeMugabe. Vakomana vaidefenda the revolution. Kana muchirangarira kubva 2008 vanhu vaise vainzi vairohwa vaya ndo vakomana vacho vanga vakalidha pakurohwa vanhu ivavo. Saka akazobuda kupati, ndo batanga kuzobuda akufumura panga baguya vameno commissioner of inquiry. Kana makaiona that video rere achinyatsokufumura ZANU-PF kusvika pekupedzisira pekuti kakatobheja kuti kana pane ane nharo ngao yandirambire zvandiri kutaura zvinezvi nditobva ndatomuwedzera kumufumura. Takanyara ende zvakanyadzisa ipapo. That guy imba yake iri kunzi yabvira.
I don't know kuti chii chiri kunyatsoitikwa Zimbabwe. Zimbabwe anitori ma1 chaicho. So tiri ipapo Caston Mateo ari kubva abudo ari kutaura kuti MPs spent the whole night debating and going through the national budget. They finished this morning at 5:22 a.m. They are already back in again this afternoon and will probably finish very late going through the proposed finance bill. You will not see this news anyway. I don't know kuti yakuda kuudzira majournalists zvekutaura majournalists akauya vanongotora news dzavanenge vachiita vobuditsa kwete kuvaudza kuti buditsa izvi unenge wautanga wakuda kuita vekukepture. Havasi vese vanhu vanokwanisa kuzviteerera izvozvo, but tiri ipapo tine nyaya tiri kunyatsonzwisisa pavarume vavo zvese zvavari kutaura nhunha dzavo dzekuchema-chema idzo dzidzi dzaari kuedza kubuda achitaura panapa. Pari kuzonzi Mutuli Ncube raises Parliamentary's budget and doubles CDF to 100k USD. Yanga mbori 50,000. Yanga yangoti kuita kunga chindege chavieta cheche. Yangoti chatoko 100k. Saka nyaya ingonetsa ndekuti ma-MPs vakabuda musuno vachiti tiri kudawo mota dzimwe dzekufambisa kuti tikwanise kuita business ratakawirirana reparliament business tipewo dzakati chipei tikwanise kufamba nyika yese tichiita mabasa iwayo. But dzimwe mota vanadzo vari kuenda kuparliament vachinorwira izvozvo. Saka zvekuzoti varira usiku hwese vachizoita chichi zvezve vanhu vari kungobhiliva kuti ma-MPs ari ikoko chavari kunyatsorwira inyaya yekuti vari kuda mota, vari kuda mari. Nyika itoti paitoriko zvinezvi tiri padrought eunino zvino hazvina kutombomira zvakanaka. Paitonzi pari kudiwa mari yekunzi paindiswe zvikafu, padistribute zvikafu kuma-rural areas because pari kunzi pari kushekwa mari yetransport. Paitonzi ma-MP kana muchikwanisa motobatsirawo ivo ma-MP vachitotaura kuti aiwa isusu chitotibatsirewo futi mutitengere dzimwe mota. Ameno kuti tinotarisira kuti zvinhu zvinochinja sei kana zvichinge zvakadaro, but ndo nyaya hombe yatiri kunyatsoona iri kuitika panapa. Zvakaoma ende zvegore rinoka haiya unotonyara ukanyarara. Tiri ipapo ndiri kusangana nenyaya panapa pari kunzi Mozambican presidential candidate Venancio Mondlane reveals that President Philip Nyusi conducted him yesterday for the first time and says he's convinced that Philip Nyusi wants to declare a state of emergency and remain in power. Mozambique. Nyaya yekumozambique haisi kupera. Anyway, regatidzoke muno muZimbabwe. Pari kunzi the High Court has directed the city of Harare and the government to urgently refurbish Mbare flats sitting years of neglect that left residents living in squalid and intolerable conditions. The ruling, delivered by Justice Priscilla Munangati Munongwa, followed an application by residents who accused the authorities of failing to fulfill their duties as landlords and local authorities. Vakutoita zvekutoendera kumakoti ameno nyika inei zvinhu zvacho zvinenge zvekutotongana kumakoti chaizvo. Munotoendera kumakoti kuti mukwanise kugadzirisa nyika yenyu, mutikwanise kuita maduties amunofanira kunge muchiita. Anyway, muri yeZimbabwe ndisingapedze nguva panapa ndoda kuti musare muchiteerera. Pane audio yandava nayo kana kune vanenge vachidawo kutaura something makasununguka kuti munge muchisara muchiisawo enyuma audios muchindiudzawo zvamuri kufunga about the current situation iri kuitika muZimbabwe. So ngatisangane mucomment section, teerera audio inei mundiudzawo zvamuri kufunga. Nai shamwari yangu hausi humbafa here. Hurumende yakutopinda mudzimba dzevanhu kunobira vanhu zvinhu zvavakatenga. Unotogona kutenga shuga inini ndakaitenga muna January, risiti racho ndinofunga ndichinaro. Totenga masefu angu ndoisa mumba muna February, risiti racho ndichinaro here. Marisiti atotenga muna Chopisa ukarichengeta even a month rinofedha, rinodzimika. Munhu uita door to door shwa kupinda mudzimba dzevanhu vachiba. Kusanyara hurumende yemuZimbabwe. Kana iye wacho ari kuvatuma kuti dzakakwana, ndifunga kuti dzakakwana. Kana iriyo zimura yacho zvakati kutodhakwa brain chaiko chaiko. Kubira vanhu chikafu chavo chavanenge vatengera vana paChristmas kuti vanodya. Moita door to door kunosecha. Zvine zvambopfuura sei kubhodha ikoko. Muna zvimwe zvinhu soka. Hurumende yeZANU-PF vachazoregireta rimwe gore. Vachazochema rimwe gore. Ndoyo kungoti pachinja hurumende vanotiza munyika ivava. Nenyaya yechimbavha chevari ngati shuwa munhu atenga grocery rake kuSouth Africa uko. Aita from January to December achiunganidza zvinhu zvake. Makuchivateera kwanzi smuggled. Rasmuggled sei hakuna vanochengetera here kubhodha. No. Unoziva kana vari vamunangagwa nditoziva kuti vada kuti vanhu vaite sei munyika shuwa. Handitozivi kuti vada kuti vanhu vashande sei.
kana vachipa permission yekuenda kumunhu door to door munhu achiisa chamba memunhu. Zvinorevei izvo munyika yakasungunuka? Kusungunuka kwacho ndekupi? Vanhu vakarwirei izvo? MuZimbabwe hamuna mabasa, wabuda unotsvaga basa, watenga grocery, wateerwa futi mumba. Umbavha hwacho hwakanyanya wakomana. Muzunuka itaiwo muchinyara sehurumende, so nyarai sehurumende kuti wakomana zvada kuita izvi maakupfurikidza. Hakuna chinhu chopinda Zimbabwe chisina kutengwa. Vana Marai chaivo munoziva kuti variko. Chii chamusingazivi nezvana Marai? Vanobhadhara mari dzekukurosa wani mabhodha nematakuriro dzinhu dzakaita mota konzi kusimagula. Handii ndimunoziva achipinda mukutsvaga mari kwamakuita kunge vanhu vari kutambura zvakushandisiwa nevanhu vane mari. Vana Mnangagwa vane mari dzavo vaya, vana Chivhayo vese timu reMP vane mari vaya. Asi makutoita zvishuga zvakakurosa kuteera kumba kwevanhu. Kana mazviona zvakasimaguru moziisa ku. Kana mazviona zviri kumba kwevanhu moidi shuga yevanhu. Munhu anokuti atorai magrocery acho handina faindi. Motora monodya kumba mouraya mhuri. Nekuda kwokusafunga, kupfungwa dzine gomarara dzakaomarara. Siyai vanhu vasungunuke muZimbabwe. Yakuramba muchingombunyikidza vanhu ngevana vamai venyu. No, it's not fair. Siyai vanhu vatenge zvinhu zvavo. Kana vakwanisa kushanda January to December ngavapinze zvinhu zvavo kuZimbabwe zvakasungunuka. KuZimbabwe kuri kutambwa unotambudzwa futi kumusha kwako. KuSouth Africa wotambudzwa futi kumusha kwako nemunhu mutema akafanana newe. Bharanzi wacho hwakanyanya mani.